Welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Kate Masomera chinyomba Queen Tadecious omwe nyika achiti zimurume zikuru kuzviisa mazamu kuzviisa magaro dai kuzviita mukadzi unonyadzisa tererai munzwe zvakaoma. Asara kubuda palive rakapfeka masi. Rina richingotya richingovhunduka. Ndiya. Rimwe zichidhumwa namasendekezi papare zidumbi. Rakaba ndorimwe rineshare remungabva kubva zvarakabama 250 rand. Ungati vanhu vari kuZimbabwe vanogona kuroya shuwa. Ungati vanhu vari kuZimbabwe vanotoroya zvekugona zvekudaro shuwa. Zimunhu iro ndorimwe karakaba mari dzavanhu izvo zviri kungotiza. Rakatangira ipapo futi zimugarai. Pekuba mari dzevanhu dzenhingirikiri dzema 250 zichinyepera vanhu kuti rinounza vanhu kuSweden iro risina kana chipeneti kana nhingirikiri inonzi kana risina kana kadhi remhezi zvako. Zimbabwe gororo zirume rakaramba kuita murume neusimbi. Kuramba sikarudzi neusimbi. Rakungopengereka richitizire kuraina kuSweden hanzi ndiri kuita rinoenda kuita nemapepa. Nguri takakuchallenge kuti mbotiburitsirawo kamapepa ako kana citizenship yako. Chimbotiratidza chikona chemapepa ako mapepa emuEurope tomaziva. Zurume rakauya kuzoforera chikafu muEurope. Haridi kubuda munyaya dzevakadzi. Izvezvi tatomborisuwo mumalai kuzoti my Brandon. Koranifoneka zvikanzi maybe. Richiri nemafeelings echirume wenyu. Ndatikona bheri kundifonera indaplazi chakadaro yemuEurope ndianiko iyeyo. Pakaiswa profile picture yaJohn uyafudza mombe rekuSweden aidyiswa mamukosho uya mutematema une gwembe wewo. Hanzi my Brandon kuda kukukona papo soft spot richiri nemafeelings echirume richiona live richiona katumbo akanetuzamu turine richitonzwa tsinga dzekumheche paEsther kudzichitatamuka. Rakuregreta manje kuti ndakachekera ikomboro. Rakuona maidhomu mvana dzakanaka dzakageza. Rakuya kusenza my Brandon makacheka garai pasi gadzika mudhidhi pasi. Zirume rine jealousy nevakadzi. My banda vanorirwadza rinoda kuita samai banda kare. Rambogerwa musoro we rakuita unge mombe yanga ichitunga mavhu pasi. Rambodzoka panapa rasunga dhuku ungati anakonda yasungwa dhuku. Radzoka pana rakuzhinya rakapfeka wig ungati bhoa bwakadada. Ungati chisukiso chekukwesha pasi pebhodhi. Radzoka zvinhu zvaro zvese hazviiti mazisiketi majojeti. Unotonyatsoona kuti murume uyu ane confusion haatombozivi kuti chiiko chiri kuitika pamurume uyu nai. Mazi jojeti rinobva rava rakapfeka jojeti rakaita takini nemagogo ungati nekwariri kuda kuenda. Apa rinenge rauya ipapo rinenge rakumbira mekuita. Ratiza mutumukoto tiya. Maasaira musika yekuAustria kanoiswa ari 25 murumu 1. Mopuwa mwana omwe chimukoto chibhangi bed chako. Ndosaka rakara kuda kuya kuzosika asylum kuno kumazita ako. Zirume repakonya zimonya for hire rinodya unge rabhejero. Kudya unge bhinya riri pacompetition. Sit down wapera wakurarama life yekutiza because uri mbavha. Kwatiri wapera iwe tangokupa 2 days dzedu panapa dzekungokudza kuti wapera gara pasi. Wakafamba ukaenda kuSweden ukacheka mboro. Chakabuda chikubva zvawakacheka mboro nenyaya yekuita competition nana maibhanda vakadzi chaiwo nana maidhoms nana kamuchacha. Nhasi rakuda kuya richinyebera kuita zveni. Hausiwo wakagera choya nemazamu nematuzvi nematinjiki zvese uchiti harorwe hafa akaroro uchimuitira mhiko palive. Hausiwo wakatanga nebitterness yekutambudza chinhu ichi here. Pakabuda hausiwo wakatanga kubuditsa maaudio pakapondwa chinhu ichi international thief ichi kumba kwaana Tinashe nemuzukuru waTinashe aive nenhumbu pachakarakashwa chikatizira musango. Hausiwo wakauya uchitanga kuzviburitsa. Indaizviziva ndaitove ndinako kamadhays acho. Ukaburitsa nyaya taitsika taiwandisa kuseruka. Ukaenda ukanoti kuvanhu huyai vakarambana naTinashe. Kamuchachilo kakapfeka apologezi kakauya kuzoita humble down wakapeta kakakwira palive yako. Saka ini uda undirambidza kupeta kuti ndiwaniko iwe gurundoro.
stay clearance. Uri kunzwa? Stay clearance. Iwe hatina basa newe hauna basa. Rine rapfeka mapeeling socks nemazikumbo anenge mubhadha wasatani. Rinenge zichomuchomu rapfeka magogo nesketi dzegeorgette necrimbiring nepitcoat. Uri murume please uindoda wena hausomufazi. Hlala panze uti hlo. Hausomufazi wena hauna chibereko. Gara pasi hauendi kumwedza usati wambopakira donje kubeche uko. Hausati wamboisa tissue kana newspaper kana chichira kumhata uko. Maropa achijuja. Sit down. You are a man. And so you will remain and so you will die. Stop coming here fighting women uchiita godo nekuti vanhu vakatsemurwa pakati pemakumbo naMwari. Hatina kukumbira Mwari kuti titsemure tiitewo dzemutsemiso. Wakanobhogojerwa chigojo chako pakati pemakumbo ako ukatsemwa nepiki nemaswedish uchiti nda kuita murume ukadzupuru. Kudzupura tsinga dzinobva nekubrain. Waifunga kuti uchasara uri nomahwere wegurundoro. Kutanga kupuwa mazipirits richinwa rikabuda mazizamu rikatanga kuita overconfidence hanzi ndiri mukadzi. Nemapiritsi ekukurisa mazikumbo nemazitako uchiita unge mvuyo akakotamira mvura. Wakuita confidence kuti nekuti wane mazitako nemazizamu arembera richiuya risina rakasiya mazizamu aya anenge mashamba panze. Rakuita overconfidence rakutaiwa rega inokukwidza. Haufi wakanyengwa naabhanda iwe kana Bubu is way better than you, sit down. Hauzvikombei nana Brian Bubu vaya yagara pasi. Iwe uri street father atinga kuti street kid. Hauna pekugara kubvira chinguri waichikwa nakamuchacha goreri uchinzi street father uchiri kuSweden. Nanhasi munhu akafambira kuSweden kunokwenywa machende nemba. Imbwa dziye dzaiti ikangodedzwa chamiruka Bruce yaimhanyira kunonanzva pajende. Zimunhu rine zemo rembwa pawawo. Imbwa dzakasvika pakuremera mazirimi kudai kunge red carpet. Nekunanzviswa zimukoshero zidema nemazitako. Rakaripoterwa nemaneibi. Imbwa dziye dzafuta maimwana dzakungori zirimi. Makanganwa here imimi kuti imbwa dzakungodzikangonzi chaminuka dzachinjwa mazita. Imbwa dziye dzaive nemazita adzoka muridzi wadzo asati aiswa kunursing home. Zimunhu riya rakaiswa nevanhu vepamudhara wemuridzi wepamba paya kuti tiri kutsvagawo caretaker. Matanyera caretaker asinawo pekugara street father rigare pano richengete imbwa dzedu. Baba vedu takuvaendesa kunursing home isine dzimba dzedu nemari dzedu tiri kuna America kuna Ireland kuCanada. Ndobva raiswa paya rikanzi unogara mahara tichikubhadhara mari. Kwakuzorenovheta kitchen isiri yake. Harina kukwana zimudhara indofunga mazihormones arinonwa mazamu anokudza mazizamu nemazitako aya anokudza futi nebrain. Roho ine confidence kuzoda kutaura ndimi. Rakapfeka magogo. Imbwa dziye yaitika ngonzi Bruce kudai yaingosvika ichinanzva pajende. Dzokereka kumavidhio kwakuzochema kunge kuboha rakabova semombe rakabova rakabova semombe richichemera imba yachironofobiki rikati zitara iri rakabova semombe kubova kuti richichemera. This is not fair. Look, they're touching me. This is not fair. This is my house. This is my house. My house. Yena kuzori rinofeta. Iona kamuchacha ndimi vanhu vakapengeswa nenhingirikiri.